Ini handina kurombeswa ndisingazivi kana kufurirwa kuromba. Ndakaromba ndega nokuti upenyu hwandaiva ndichirarama hwaisiririsa zvekuti chero dai shumba yaisangana neni mazuva iwayo yairamba kudya nyama yangu nokuti ndaingova mabhonzo asina kana rufuta kana mbichana. Ndaiva ndakaroorwa nekazeni yaSatani chaiyo. Munhu aiva akasindimara mwoyo zvekuti waiti kana ukarwara aisazvitsvaka kuti kunze kunei. Ndinorangara umwe musi ndaiva ndakabatwa nenyongo yaiva yakandigura-gura mabhonzo zvekuti ndaisakwanisa kana kudii. Ndaiti uku ndiri kuurutsa, uku ndiri kudurura. Aiwa murume mukuru akanyatsondijamba wani akaenda kwaaienda kana kudzoka. Ndakatozoita zvekukambaira kuti ndinowisa landline ndikafonera ambulance nokuti ndakaona kuti ndikasadaro ndaiona mweya wangu uchizosiyana nemutumbi wangu. Hapana kana visit yaakauya akaita kuchipatara. Kana zvichinzi kune vanhu vane shavi rechihure kwairehwa kazeni yaSatani yandaigarisana naye iyi. Aigona kurara nevakadzi vanosvika 5 usiku humwe chete uye ainge asingachavanzi kana nepadukusa. Zviya zvekuti unochema kana kuti unoita drama kumagirlfriends emurume simba racho unorishaya. Hama dzangu ndakatodzudza kuti kuno vedu ndine nhamo yemudzanga yokuti uku wakarumwa uku unotsva, asi ndaiudzwa kunzi shingirira ndo zvinoita dzimba. Hama dzangu dzaipiwa chivhara muromo chemari nemabhutu emotikari aneinda akazara kuti pamu negrosari, saka vaisaona kukanganisa kwake. Ini ndaitoonekwa senge ndine dhimoni risingadi chakanaka, asi chisina kuzikanwa nevanhu ndechekuti ndaigara nemunhu anochinja mavara seshato. Chero kereke aiva Goodman, example yezvinofanira kuita mutendo. Chegumi aibvisa, kuchechi aibatsira. Ndaiziva kuti ndaitamba mechi yakatopera kare. Vekuchechi ndaiziva kuti ndikangovaudza vaitozotora divi rake, saka zvaiva zviri semufanana 6 na 9. Chipo zvechaiitika kuti marriage ivave ndechekuti tainge tisina chipo chemwana. Chero hazvo ndainge ndaitwa matesti kasingaperi ndichionekwa nana mazvikokota vepamusoro kuti hapana chakaipa pandiri. Umwe wangu airambisisa zvamuchose kunoongororwa kuti paoneke kuti ane dambudziko ndiani. Aiti kana akazvifunga ndaitukurirwa zvisingaiti kuudzwa zvese nekusabara kwangu. Asi chero aindituka kudaro pamakore ose atakagara tete handina kumbonzwa kuti kune mwana kunze uko chero kupomerwa zvake. Asi kwekutizira kwainge kusina. Ndaitsva ndiri mugango rangu. Zviya zvekunzi kana une zvinokunetsa unofamba uchitaura woga ichokwadi chiya ende usingatozivi kuti uri kutaura wega. Saka rimwe zuva ndakatirega ndibude nechiskorosoro changu ndimbonorohwa nemhepo. Veduwe nhamo nemunhu hazvisiyani. Pfungwa dzangu dzaisava panzvimbo ndokunorova rinozi mutumbo remota kumasure kwaro kukatoita zidhendi raioneka. Veduwe ndakachema kukwetsura mhere zvekuti vanhu vakatoungana chaiko. Ndaichema nekuti ndaiziva kuti kunotaura nyaya iyi kuna kazeni waSatani yaiva nonstart. Apa usingatenderwi kushanda handiti aida kundiita chipfuwo. Zvokwadi ndaizoudziridzwa chakatadzisa imbwa kuseka iyo kunyenama ichigona. Kwete kuti mari yekubhadhara yakanga isipo, asi zvaiva zvekutopfidzisana chaiko. Pakaburuka mukomana wechidiki aitaura pafoni akati, "Oh no, sis will kill me." Kutozodaro ndakawedzera kubvunda serutsanga ruri mumvura. Mukomana akafonera sisi vake kuti vauye pasini paye. Ini ndainzwa senge hana yangu iri kuda kubuda pakati pechifuva changu. Sisi vakasvika pasini, havana kana chavakataura. Vaingofonera imwe kambani yavaiti iri kuuya kuzotora mota. Ivo sisi vaiva vauya neimwe motokari. Vakangoti zvakawanda tozotaura ndichinge ndamboti dzikamei zvishoma. Sisi havana kana kumbodana mapurisa sezvinoitwa pamasini zviya. Takabva panzvimbo iyi vakandidanira taxi yakanondisiya kumba. Ndakatozozvifunga kuti ndaive ndakoshewa motikari yangu uye makeys aiva nehanzvadzi yasisi. Kuti vaizotengesa kasikorosokoro kangu vogadzirisa motikari yavo. Asi kainge kasina value ndichienzanisa nezimotikari ravo. Handina kurara ndichipishana pfungwa musi uyu. Handina kumbenge ndafungira kuti chiitiko ichi nekusangana kwandakaita nasisi musi uyu kwaizoshandura upenyu hwangu nenzira dzandisina kumbofungira nepadiki pose. Ndakatopatika ndiri pakati pekufunga kuti mari yekugadzira mota ndichaiwanepi, ndipo pandakanzwa intercom kurira. Ndakazvuwa makumbo angu ndichienda kugeti kunovhura. Wanike sisi vari pageti nezimota ravo. Kasikorosokoro kangu kari kumashure nadhiraivha wavo. Ndakavapinza mumba ndikatsanangura kuti kana vaindipa mukana ndaizoshanda basa chero remumba zvekubira-bira kana murume wangu asipo ndichibhadhara hangu mbichana. Ndakavabvunza kana kune kwavaiziva kwaidikana musikana webasa. Sisi hapana chavaitaura chakanyanya, asi ndakanzwa
kurerukirwa ndichitaura navo, zvekuti ndakapedzera ndotaura zvimwe zvavainge vasina kundibvunza. Chinhu chinonzi stress chakaoma apa misodzi yaingorira zvisina control. Sisi vakaratidza kubatikana chose, vakanditi vaizondibatsira mukati meupenyu kusvika ndava kukwanisa kumira ndoga. Vakaoneka vakati ndigare ndakagadzira, vaizotuma driver wavo mangwana. Ndaiziva kuti murume wangu haitombonditsvaka sezvo ainge ane latest girlfriend yake yaanga ogara nayo, nokudaro aigona kuuya chero kamwe chete pamwedzi. Mangwana akasvika, sisi vakavimbisa kushoko ravo. Vakasvika vakanditora ndikanoswera kumba kwavo tichingotaura chino nechocho. Ndakadzokera kumba ndikanzwa kurerukirwa kuti ndainge ndawana wekutaura nhamo dzangu, asingapiwi choko mumwe, asingandijaji. Ushamwari hwedu wakatanga kubatana padiki padiki. Sisi munhu aive nemari dzake. Ndakafunga kuti kuda vaindinzwira tsitsi nokuda kwesituation yandaienderi. Nguva yakafamba tichiwirirana nekufambidzana mune zvakanaka, zvekuti dzimwe nzvimbo dzokutandarira vainge vopota vachinditora ndichimbonozorodza pfungwa. Mukwirirana kwedu ndipo pavakandiudza kuti paiva nasekuru vaipa vanhu pfuma. Kana ndainge ndakasununguka ndaizoenda navo. Zvepfuma ndozvandaida, nekuti ndaive ndanzwa nekudadirwa nemurume wandaigara naye. Hongu mari ainge ainayo, asi aive yake pachake nemagero ake asingaperi. Saka ini ndaingovawo shuro yemubhuku inofamba kana peji rafurwa. Zuva rerwendo rakasvika, sisi vakauya vakanditora tikakrosa bhodha tichipinda Mozambique. Vakanditsanangurira kuti sekuru mavo vane nzira dzakawanda dzekuitisa munhu mari, uye sezvo ivo vainge vava senior student vaizonegoshieta nasekuru mavo kuti ndipiwe zvakapfava zvaisazondinetsa pamberi, saka ndivimbe navo. Takasvika tikatambirwa zvikanzi matare emusi uyu ainge avharwa, saka vaizondiona mangwana kwakachena. Sekuru mavo ndakazovaona kwaedza, vakanditi ndaifanira kupinda mubhodho kuti ndiite zvivindi. Ndakabvunza sisi kuti bhodho raiva rei, zvikanzi raiva right nekuti raiva risina zvibinge zvakawanda. Ndakajajadhiwa nyora nasekuru mavo ndikapiwa mushonga wekuti ndimwe, uye zvimwe ndaizopedzisira manheru ndichisimbiswa. Manheru akasvika, vakanditi ndibvise zvipfeko zvose ndipedzise process yangu yekuita mbinga. Ndakavhurirwa muhozi yainge ine coffin risina chinhu. Sekuru vakanditi ndipinde mucoffin ndisavhundika. Ndakapinda ndikavharura imomo. Paingova nekaspace kakaboorwa kadoko doko kanopinza mhepo yekufema. Maidziya zvekuti ndakatombobatwa nehope. Ndakazovhunduka ndava kunzwa kuti mune chinhu chapinda mucoffin umu chaitonhora senge ice, asi chainge chapinda nepai. Ndichiri kupatika kudaro, kuda kuzama kuona kuti chii chiri kuitika, makapinda rinozi mukwimba renyoka rikatanga kundimonera kubva kumakumbo richiuya kuhuro. Ndakaridza mere, asi hapana akauya kuzondibatsira. Ndakatozama kuda kurwisa kuti ndibude mucoffin, asi zvaisabatsira nekuti ndaive ndakasungwa makumbo nenyoka yese nemaoko. Apa mucoffin hamuna kana space yekuti upfakanyike. Ndiro bhodho rairehwa nasisi nasekuru here. Kumonerwa nenyoka ndiko kubikwa kwacho. Ndakawa mweya wangu uchienda kure ndichifunga kuti ndiko kwekupedzisira kufema, asi nyoka iyi haina kundidzipa, asi hana yangu yaita kurova kuti dhidhi. Ndiwo usiku hwakandirebera musi uyu. Mangwana akasvika, sekuru vakasvikovhura coffin vakanditi ndaive ndapasa, nokuti vane hana nhete vaitomuka vari chando nechekara. Heya pane vanofa zvokwadi mari nechivi. Ndakabudiswa panze ndikaona pane vanhu vachitodziya choto. Ini paganda rangu ndaive ndakatodhinda pese pandanga ndakamonerwa nenyoka. Sekuru vakandigarisa pamoto. Kudzirwa kwandaiita pamax aya aitonyura muganda achipera. Ndakazopiwa kumwa tikanzi vainge vapedza, neni ndaifanira kungotenga handbag randaigara rakavhura sipa. Zuva retatu takasimuka nasisi tichidzoka kumusha, sisi vachingondisimbisa kuti ndisatye, hapana chaityisa apa. Ndakasvika kumba ndikawana murume asipo, saka zvina kundinetsa kuita zvandaive ndanzi ndiite. Mazuva matatu apera, bhegi rangu rakamuka rakati shaku kuzara mari. Mari yandisingazivi kuti yabvepi, ende aitwa mabank notes manyowani. Asi sekuru vaive vandipa mhiko dzaisafanirwa kukanganiswa. Handiendi parufu nyange chero ukafa mubereko. Kubatsira ndinobatsira chose, magrosari nemari, asi inini handitsikipo nyange zvadini. Aiwa upenyu hwangu hwakachinja pasina mwedzi inopfuura mushanu. Ndaive ndatovawo munhu anoverengwa pavanhu. Cousin waSatan ainge ozama kuita munhu kwaye, asi ini moyo wangu wainge watoora kare, zvokuti ndakatozobuda mumereji yenhema ndikanotanga upenyu hutsva. Hama dzaimbondiseka dziya chero ndikanzwa kuti mwana adzingura fizi kuchikoro, ndaisatombobatikana kana nepadiki. Mari yangu
vaidyira parufu chete nekuti mari yangu inofanira kudyiwa nevatorwa chete. Asi chimwe chinhu chinorwadza pamari iyi ndechekuti unonzi mari iyi ngaivate yapera apa inenge yauya makuseni iwawo. Ndipo paya patinozofamba tichikusha mari mumastreets kuitira kuti ipere. Imwe munofunga kuti munhu anongoita mari yakawandisa zvekuti anofamba achigovera vanhu mari. Ndinoziva makore andichararama, maproperties angu ndinawo achatorwa nestate kana ndichinge ndafa, nokuti hakuna weukama anotendera kudya zvinhu zvandakawana neuromba. Asi kana ndafa ndichanyasozorora nekuti ini handina kushandisa ropa remunhu asi ndakaromba neupenyu hwangu. Ndine mwoyo wakasindimara, handivhunduki chero nepadikisa. Chero pakati peusiku kuine mhindu ndinofamba pasina chandinotya. Handitombovhunduki chinhu. Ndakambosangana nevamwe varume pakati peusiku ndichibva kumaraunzi angu vakati, madha, zvivindi zvenyu ndezvei? Ndakavabvunzawo kuti ivo zvivindi zvavo vaive vazviwanepi, zvekutsvakana nezvemukadzi anozvifambira ega ari by self pakati peusiku. Varume ava vakangokana nazvo vakaenda nenzira yavo, ende vakatogona nekuti dei vakangozama zvinhu zviri fani ndaivakiya to bed. Kondotyei indakasimbiswa nasekuru mao pamoza apa kuvata ndakamonerwa neshato usiku hwese takavharurwa mukofini. Haisi kids game zvamuchose. Ini nditori gamba kadzi, ndinozvimirira ndega, nditori special place yangu kuNational Heroes eka. Chero ikasavapo ndichazvivakira heroes yangu ndoga. Vhele tese tichangofa asi mufiro uyu wakasiyana. Mamukasei vedu, ndiyo nyaya yatawanai patori nebregability apa, hapana kunzi kwai munhu ari kurigreta kana chi. Aiwa, kuri kungonzi nitori gamba, hapana zvamunondiita, ndakatoromba, saka muchandidii? Ende makore angu ndoaziva kuti mangana ndichararama, saka ndizvozvo. Imi upenyu hwakaoma panze apa, pari kuitika zvakawanda. Pane vamwewo vanenge vanorigreta, pane vamwewo vanenge vachibrag about it, pane vamwewo vari kutaura kuti isusu have been through the most, ndakapinzwa mukofini saka chii chandichatya, tose tichangofa. Mafiro ndo akasiyana. Iye achafa asanenge ararama upenyu hwakanaka, isu tichafa edu asi tinge takufa tichitambura tichitsvaka mari. Vamwe vatamburi. Zvinongosiyana, ndo zvinoita upenyu, zvinongosiyana, tine maondero akasiyana. Asi ndiyo nyaya yatawana. Handizivi kuti imimi madzidzeiwo. Iniwo apa ndichiri kuzama kuona kuti ndiri kudzidzei panyaya iyi. Amuve nezuva rakanaka.